Vana vanokosha sezvandataura. Vana munyika yatiri kurarama iye zvino mune magevha, mune matsotsi, mune vanhu vasina rudo nevana. Vana havangonzi iwewe kana wasvika pana John, mubva maenda naJohn kuchikoro. Aiwa, ava vane mwana wavari A-level, ndiye achaenda nevana. Vana munofanira kuona kuti vari kuenda nani kuchikoro. Vana vari kudzoka nani kuchikoro. Zvinotorongwa. Ime haikonei kuti kana mati amai nevhisi zvatinogara navo vakaonawo mwana wangu achingoti fambe pachikora pavanouya naye, havauyi naye kana musina kuvaudza. Nekuti nyika yatiri kugara iye zvino yasanduka, yasunama. Saka inini ndiri kuti vana vedu vari kuenda nani, vari kudzoka nani. Nekuti kuri kutengeswa vana, kuri kubhinywa vana, kuri kuabhiyuswa vana. Mavanzwa vachiramba kuti no, ava vanodayira kava. Vasiyana nesu, taingoti zvese hongu mai, hongu baba, vari munyika yakasununguka. Saka ngatione kuti vana vanofamba nani, vanoita sei. Vabereki nevatariri vevana vanoita ukama nevadzidzisi vevana. Kunzwanana naticha, kutoziva ticha, kuti zvii zviri kumbofamba. Munoziva here kuti chinonetsa chii kuchikoro? Nekuti imimi kana maakumba, dzimwe nguva munoemesa vana vasingafaniri kunge vachiemeswa. Handitika? Kune rumwe rudo, kune mhando dzerudo dzakasiyana-siyana. Isu tinoziva kuti tough love dzimwe nguva ndo inoshanda pavana. Kwete kuti akangoti ndoda maswiti, mupei. Akati ndidai ice cream, ndipei. Arudachi. Vana havasiro vakaigirwa mateka away esari. Rinochiita zuva ramunenge maronga. Ndiri kutaura semudzidzisi, ndiri kutaura semutariri, ndiri kutaura semukokwa. Zvimwe zvisina kutaurwa nematicha, nekuti maticha vanotaura zvavanoita basa ravo. But inini ndafukidza zvese. Vana vanodawo zvinhu zvinobikwa kuti vainge vaine utano sevana vataona varamba. Kana mazofungawo kuti nhasi tanonoka tazodini tichiregai tipfuure tichitenga tumachipsi, tegai tipfuure tichidi, ndiro zuva iroro. Musangoti akaneta chiti pfurai nepakati. Handidi kubisa vanhu mumabhizinesi, asi zvakanaka kuti vana vadye zvinodziya, vana vabikirwe, vana vazive nguva dzavo. Hatirererwe vana nemagadgets. Vamwe vari kufunga kuti kana mwana aine tablet rake ari kuona makatuni, ari kuona zvakati. Munomboziva kuti mbwende dzese pasocial media apa ndo padzinozara dzichinyora manyepo, dzichitaura manyepo, dzichiita sei. Chenjererai kuti vana vari kuonei. Nekuti tinoziva kuti kuzvikoro kuri kushandiswawo izvozvi zvimagadgets, asi ngazvimonitwe. Ngatipikitei kuti vari kuonei pazera ravo, vari kuitei. Kwete kuti mwana akangoti mupei. Vana vane nguva inonzi screen time. Kwete kuti mwana anogarira movie ye3 hours ikaka kaECDB. Muchitonzwa kachisekwa inomunakidza fani. Screen time. Ari kuona nguva. Vana havarari nguva yavanonzwa hope. Vana vanoitwa put to bed. Anonochema ikoko, achakotsira ikoko. Zvine mune muchiti hana hope, chichagara pasofa chichiti. Ivava vanochiedza kavanaka. Fangisana gogo atabugeka kuti aiwa musiye yake, aiwa regai, aiwa zvisirizvo. Kuti aite zvakanaka kuchikoro kuCakeman, kuti aite zvakanaka ateerere kuchikoro, anofanira kurara mahours anofanira kurara. Kurara it's part of growing up. Anorara nenguva. Kana mati 7 o'clock dzikangoti ngo kumbeda kwake, kana akadzoka vharai futi dho, anodzokera. Vharai futi dho, muzochiona charara, imozogona. Vana ava ngavapiwe upfumi hwekuverenga. Kwete kungoti aona toi yake mutengere pfutiyo. Musoja iranoswera chinotengerwa mapfuti nake. Munotengera vana zvinovabatsira. Hakuna kutengera vana matoys ekuti vanopedzisira vakuita violent, vakuita sei. Handisi kuti hamungavatengere, asi vatengere zvine pundutso zvinovabatsira. Munovatengera mabhuku, munovatengera
majigsaw puzzles ekudzidza zviri educational. Ndo zvamunotengera vana venyu kuti vadzidze. Kana vaine zvimwe zvekutambisawo vanazvo, asi kuti musha wese mbwe wakazara matoys ndeiko ichi ndecheiko ichi. Ngatiende tichichengetedza vana. Ini ndiri kuchengetedza vana, imi muri kuchengetedza vana, kuti kuCapeman tigozoona kushanda kwenyanzvi dzematicha. Kune maticha akadzidzira basi. Ndosaka muchiona kuti vamwe vari kuhigh school, vamwe vari kulower primary, vamwe vari kuECD, vamwe vari kuadmin, nekuti ndo chikoro chamakasarudza chine zvikwata chevanhu wamunongonotaura naye padepartment pake Gutsikana akazvidzidzira ndipo pachikoro pake. Zvino kumwe kuzvikoro uko munotoshaya kuti ava ndo headmaster kana kuti ndo zvese zvino kuCapeman hakuna kudaro. Regai vana vakurise vana. They are not little adults. Vana. Nokuti dzimwe nguva tikakanganwa kuti vana hatigoni kuvabata ruoko. Tikakanganwa kuti vana hatigoni kuvapa dzidziso inokodzera. Nekuti kana ari first born unokawana ikako kane kaine 6 years kakatakurwa chanzvadzi chacho chinorema 25 kg. Unzi uyane mwana iwe. Uyane mwana. Ningigotarisa zvakati kuti ngationei kuti pari vana vedu vari safe here patavasiya. Nguva iye kungoti isusu takumboenda kutaura munonotamba pana Getruda munonotamba yakapfuura. Kana tasiya vana tinotosiya vana zvine urongwa. Kana tichinonoka kuzotora vana kuchikoro zvinenge zvine urongwa, kwete kuti mwana anongonyumburuka. Vana enderegai vave vana. Nguva yavo yekukura ichalingirika, ichasvika. Vana ivava vakangwara vane nzeve, vanonzwa, vanoona. Patinotaura tichisimudzirana mazwi zvinokanganisa zvatanga tichiona pano. Imi musafunge kuti ahako zvine basa rei. Izvozvo tikakutukana kwedu kumba kunotadzisa mwana kana kajaivhi kamaona kachitwaka. Kunotadzisa mwana kana kapoemu kamaona kachitwaka. Saka isusu ikoko kwatiri ngatiregei kuti vana vazive kuti nhasi twakakwidza, nhasi twakaita sei, tichipanana manikname kuti hey bad news auya, vana vachiona vachinzwa kuti haiwa bad news auya ndibaba kana kuti bad news ndamai. Ngatichengetedzei. Vavariro yandiri kutaura pano ndeyekukudzwa kwevana zvakanaka. Vana kana tichivadzidzisa ngavazivewo kana dzimwe hama dzavo. Zvakanaka kuti vazive dzimwe hama dzavo. Zvinovabatsira. Kuchikoro zvinobvunzwa kuti anti vanodzidza angu, vanodzidza anti, vanodzidza chi. Kuzvino ankoli yacho kana vasati vamboona vachisvika pamba yevankoli variko, unzi aiwa havangauyi. Regedzai vana vazive hama dzavo, vazive nharaunda yavo, vazive zvechikoro zvavo. Vabereki vakanaka havaiti zvikwereti kuchikoro. Zvekungoti aiwa zvikuchirema uko. Nokuti kana taakuwanza zvikwereti kuchikoro tabva pasarudzo iya yanambotaura makambosarudzii. Nekuti kana makasarudza chinhu munochirongera. Vana vedu ngavaende pane hunhu hwakanaka. Kana tikaona kuti patiri kuenda apa panyanya bvachapfacha, mukaona panyanya bvachapfacha siyai vana. Kune dzimwe nzvimbo dzatinotoenda dzatinenge takutonyara kuti tauyirei nevana. Saka vana vedu ngavaende kumaenvironments akanaka kuti vagobudirira kuzvikoro, vagoita vana kwavo, vagotaura mashoko seatinovadzidzisa, seavanodzidziswa. Munoziva isu tichakura taiziva kuti kwaive nezvinhu zvitatu zvanga zvakabatana, yainge triangle, zvawanga usingakwanise kunzvenga. Paiti chechi, pagoti chikoro, pagoti kumba. Zvinhu zvitatu izvozvo wanga usingapunyuki. Kana wakanganisa kuchikoro, taitoti kana ukakanganisa kuchikoro ukaita sei, haumbosvikotaura futi kumba nekuti unosvikoitwa zvawaitwa kuchikoro. Saka zvakangonakawo kuti vana vedu ava tingovatsvagirawo patinoti tiri kunamata, chitendero chatinosarudza, chamunongoremekedza imimi, chitendero chamunoda. Vana zvinovabatsira. Handisi kuti itai zvitendero, kune zvakasiyana siyana zvinoitika.
Vamwe vanodaira kuchimuslim, vamwe kuchihindu, vamwe kuchijudha, vamwe kuchikristu, vamwe kunyika dzimu. Kana muine chitendero chamunoita, chamunofunga kuti chinoumba vana, ngatichibatsiranei kuchisumudza. Sangano rekuchikoro isangano ratinoda kumbotora zvinzvimbo vabereki. Kune vamwe vabereki vekuti kana tikati nhai madii kuti mumbobatsirwa pazvikoro, munoziva zvikoro mazuva, isusu mazuva atakafunda kwanga kwakawanda vadzidzisi vechirungu, vechimishinari avanga vakawanda. Vadzidzisi vechirungu handisi kushora kuti isusu tiri vanhu vatema, asi taa vanhu vatema vakavandudzika. Vaiti kana vakaona chakanaka kuchikoro kwavo, maitozoona paine tiraki pachikoro kunzi yakauya naMr. Trotsky and use it for the school. Pamwe maenzwa kuti baba namai nhingana ndo vaita nhingi ground rebasketball kuti vana vafare. Zvino isusu ngatirege kuita mweya kuti ndini ndega here, nhai mai wamusiri mbega ini. Kuvamwe vanodii? Aiwaka, ngativake chikoro chedu, ngatibatsirane kuita zviri mumwoyo medu zvatinoda kuti vana vedu vaite zvakanaka. Nokuti tinoona dzimwe nguva vanhu vachitambura kuti vari kutsvaga pachikoro panotaurwa chirungu. Chirungu chiriko kapaKekmena. Tiri kutsvaga chikoro chinodai, chikoro zvese zvamakasarudza zviripo. Saka ini ndiri kuti kana tiri vabereki ngatisunungukei. Handisi mubhodhi rechikoro, asi ngatindiri kukurukura nemi kuti tivake vazukuru ava. Ini ndinotori ancestor wevana. Handiti pamwe mimi ndinotori amai vavo ndo mwana wangu. Handiti nekuti nemakore 72 munofunga kuti handisi ancestor wetu vana. Saka mukupera regai nditi munoshamisa vabereki, munoshamisa. Nekuti rudo rwamuri kuita kuchikoro chedu, rudo rwamuri kuita pavana, ndinoti Mwari vakuitirei zvakanaka, Mwari vakushuvirei zvakanaka, shungu dzenyu nechikoro chenyu. Ndosaka muchingoya ndichiona ndichiya kuKekman kumwe ndinototi aiwa ndine zino handisi kuuya nekuti ndinenge ndichinyara zvinenge zvichiitwapo. Asi munongozviziva kana toita zvinoendeka zvikuru sei pagraduation yeECD chirengazuva chiya chinokwikwidzana nesu. Ndino urombo chirengazuva chabva chatsuka chikakwata.